Ndio kumufamba kuchuya so. Ande kufamba chiwe. Chiya pamura. Koma Timmy muri right here. Ndiripo mukoma Robi. Murisei. Mushe chichiri kuita. Aiwa ndizvozvo. Handiti. Tikuona makabata maplacards aya chiko chanetsa. Tiri muna Airport Road. Chanetsa muna Airport Road mukoma Robi. Ma-fatal accidents, namba yema-fatal accidents ari kuitika murodhi inei. Isinofungidzira kuti ma-fatal accidents aya ari kukonzerwa nenyaya dzinoti chekutanga road yeairport haina ma-speed limit signs, kana aripo haasi kuonekwa. Road yeairport haina ma-danger warning signs zvachose, ende tikatarisa traffic light riri pana St. Patrick's na Airport Road rane mwedzi nemwedzi risingashandi. Saka zviri kuitika zvekuti vari kubva kuairport vari kupfuura vachimhanya, vari muna St. Patrick's vachi crossa airport vari kupfuura vachimhanya, because hapana chiri kuita sei, hapana chiri kudzirira mamotarisi kuti aita sei ave atore caution. Saka chimwe chiri kushungurudza ndechekuti robot iri repana St. Patrick's ndo robot rekutanga rinotanga kuonekwa nevaenzi vachisvika muZimbabwe vaburuka ndege paairport. Vobva vasvikirana netraffic light risiri kushanda. Amaona kuti hazvina kumira zvakanaka here mukoma road. Handiti ka. Imi kana muchitaura nevatyairi vanofamba nerodhi nei vanotiwo chiko chinonetsa, because zvimwe inenge attitude ka yemadriver. Madriver hongu tinoziva kuti madriver kune vanoita overspeed, but apa tatirega timbotanga taita inonzi first things first. Road ngaitange yakanakisa road iyi mukaka chaiyo kana uchimhanya nayo, but tiri kuti kana yadaro yatopoza danger kumamotarisi. Nokudaro tiri kuti ngapaiswe ma-danger warning signs kana taakuaprochawo ma-roundabout. Ngapa motarisi ngaaudzwe kunzi kune roundabout pamberi pauri kuenda. Saka muri kuzviona ipo patakamira panapa pafira vanhu vakawanda,
neimwe roundabout yatasiya kumusoro kuna George uko padhuze nepaSPCA pafira vanhu vakawanda. Izvozvo manheru chaiwo pakatopinda motikari, panotoona speed max manyowani ekuti pane motikari yatopinda. Saka tiri kuti ngapaiswe magrids ekuti at least even munhu akakotsira usiku zvinoitika kuti vanhu vanokotsira manheru vachidrive, munhu anokwanisa kunzwa kuti pane pandaa kusvika izvo. Handitika makamboedza here kutaura nevekanzuro yeHarare kuti vanzwe kuti vangaite here zvamuri kutaura izvi? Ini ndinofunga kuti kutaura kwakanaka ndo kwatatoitawo. Kazhinji tinogona kuenda mumaofisi tonoita nyaya totaura nyaya yoperera ikoko. Saka takaona kuti aya matauriro aya ndo matauriro anogona kutoti zvikasike kusvika. Handitika takatarisana nezororo reChristmas, ndeapi mashoko amungade kukurudzira vanenge vachifamba mugwagwa vachienda kunoonana nehama neshamwari kunzvimbo dzakasiyana siyana? Takatarisana nezororo reChristmas, zvatiri kukurudzira vatyairi ndezvekuti ngavafambe pore pore, kumhanya hakusiko kusvika. Uyezve pane chataita witness patatiita campaign iyi, tichiona mamotarisi vazhinji havasi kuisa masafety belts. Ndikuti vatyairi please, paunongogara pasiti rako adjust your seats, woadjusta mamira ako, woisa safety belt. Vazhinji kungopinda motikari votomutsa mota votanga kuenda. Uyezve pane inonzi nange mutange pama-intersection, munhu anotaura kuti ndini ndatanga kusvika, kana kuti atoona dzimwe mota dzakamira, iye anongoswetawo zvinotaurwa nevakomana vemazuva ano chigai, anongosweta chigai chekungosvopinda wozoona motikari dzatorovana. Saka pari kuda kuti tinyatsotarise tisevhe upenyu. Chimwe chandakaona mukomarobi ndechekuti vanhu vanofunga kuti accident inongoitika kuna nanhingi nekuna nanhingi. Munhu haafunga kuti accident inogona kuitika paari, especially kana asati aita accident. Saka ngativei vatyairi vanotyaira tiri cautious. Handitika ndiri kuona patakatomira panapa tiri kuona panenge patoita tsaona, mapurisa anenge atosvika nechepari kutangira roundabout apo. Tsaona iyoyi yatoitika yatoitika tiri pakati pecampaign iyoyi. Zvatiri kutaura zvemadanger warning signs, ndiri kufungidzira kuti one wevatyairi avo ndoke kutanga kupfuura nepano, haana kuona kuti pane roundabout iripo. Saka vangosveta iyo yandanchitaura nange mutange. Nange mutange ndo yakonzeresa kuti iyo mota iri papo iyi neimwe yataona inove ndo iri kunzi yarova yacho, panga pachiitwa nange mutange nevatyairi vavira kuti anotanga kupinda ndiani. Yeti tinozviziva kuti pataidzidzira kutyaira kuti motikari yatanga kupinda muroundabout ndo inofanira kuramba ichienda. Saka munoona zvaitika panapa ndo zvimwe zvezvinhu zvatikonzeresa kuti tiuye muna airport road tizoita campaign yataita. Handitika kune veZimbabwe traffic uko makambotaura navo here kuti vavewo vanokupinzai muzvirongwa zvavanoita muchikampeni nenyaya yemaexit? veZimbabwe traffic council takataura navo, vanotozviziva. Even patakaita campaign yelast year takatosangana navo vakati takaona makaita campaign, ndobva tambotira kuvaingenja, but kazhinji kacho tinenge tinewo zvinhu zvakawanda zvatirichiita. Saka tikaona zvichinonokawo kusaidi kwavo isinongopfuurira mberi, nekuti hapana chingatimise semacitizens, sevagari vemuZimbabwe muno tine duty rekuti tiite zvatiri kuita izvi. Handitika tiri kuona mataura nyaya yakanaka kuti rave gore rechipiri, kureva kuti chirongwa ichi chicharamba here chichiitika gore negore mupfungwa yochidza vatyairi nezvetsaona mumigwagwa? Chirongwa ichi tiri kunochiita muna December mega mega. Kana muchayeuka gore rakapera takaita chirongwa ichi, takaenda paHotpot muHarare, takaenda paMbare Musika, tikaenda paMbudzi roundabout, tichitaura nevatyairi vemabhazi. Apa taitoenda mubhazi kutonotaura nevatyairi tichivaudza kuti vatyairi zvataa mufestive season, fambaiwo zvakanaka. Saka chirongwa ichi ticharamba tichingochiita gore negore tichiramba tichingopfuurira mberi nekuyeuchidza vanhu kuti tifambe zvakanaka mumigwagwa. Handiti mashoko enyu ekupedzisira mukoma Timmy kuvatyairi nevazhinji vagari vemunyika muno? Mashoko andinotaura ekupedzisira, takanangana neministry inoona nezvemaroads. Ngati dzimwe nguva haisi nyaya yekuti dai tawana mamillions emari,
ngatigadziriseiwo migwagwa yedu. Pane migwagwa isaite yekuti mapotoro acho haachada kudeedzwa kunzi mapotoro, atodarika, they are now beyond zita rekunzi potoro. Ngatiedze nepatinogona vatungamiri kuti tigadzire migwagwa yedu. Kozotoo vatyairiwo, ngatityairei mota tichiziva zvatiri kuita, uyezve kana tadhakwa ngatitsvagewo mumwe munhu vatiri kufamba naye asiri kunwa kuti ariye ngaatyaire mota, nekuti maaccident mazhinji ari kuitika zvekare ari kukonzerwa nehuman error. Vanhu vari kutyaira vakadhakwa. Ngatiregei kudhakwa. Kana tienda kunonwa, ngatimeke sure kuti kwakachena, todzokera kudzimba tonopedzisa kunwa tiri pamba. Uyezve nyaya dzekufamba usiku kuchinaya, even kusinganaye, ngatiedze nepatinogona kusatravela manheru. Vatyaire tisafambe usiku, ngatiedze nepatinogona kuti tifambe pakachena. Ndofunga ndiwo mashoko andi.